mumabhuku vanongo discoti discoti. Hello guys, welcome back to Musai TV. Pano pa tinokupa notes kasiyana siyana. Ma updates ezviri zvazvipo kumativimana enyika nedzimwe nzvimbo dzakatikomberedza. Max Katana wandine vhidhiyo ndakubatira ipana parakatyika madza vanhu vakawanda. Uye raita kuti vanhu vazhinji vakurudzire Scott Sakukanya kuti dai ari mumwe zvake airega kukondesta pama by-elections ari kumusana in December. Nokuda kwokuti zvakuitika mabhuku tafara hanzi hazvichasizvo hanzi pose pawafamba wakungo zo kuti Scott Sakukanya na yeye naenda kubatsira ipanapa ino iri kunetsa kumabhuku tafara izviona kuti kubva paka aitika chitiko chava tafumanei masaya mabhuku tafara muna kumbozobvira maitaro nyararo ndofunga tese tiri kuona kuti vanhu gare veiko vari kutaurawo zvakasiyana siyana maererano nemafungiro avari kuitawo izviona kuti maby elections emusana in December kumabhuku kunenge kuchitarisirwa kukondesta vakufa kutizwi munyaradzi pamwe chete na Scott Sakukanya uyo akanga akakundikana zvakare pamaelections akanga ari kumusa 23 August asi ezvinoi mashoko akutaurwa anoda kuti muzvinzwire nevagari vekumabhuku muzonzwa zvamunofunga mucomment section asi kana chiri first time kuti be here we free to subscribe to my channel zvemberi chano yangu ikore ropa kana kutengwa kana kuparamendi Scott akuyandwe neropa revafundisi asi unotaura zvakanaka kunyenga vasikana odiwa nemusikana zvisina ropa muno mumabhuku vanongoti Scotty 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 ndekati Scotty yanoita nezveiko anzi God Mafia ko kana uri God Mafia you've got money why are you wanting the city yekuparliament iwe une mari dzako denga muchaita rekusongorera